Nezvakare pachirongwa chino muparidzano tinokuigirai chimwe chirongwa nechimwe chidzidzo. Takapedzisira kubata pakukura kwoushe hwokudenga tikati kukura kwoushe hwokudenga yakabatanidzwa nemufananidzo wembeu yemustard. Tikati zvinhu zvimwe chete izvozvo hazvina kusiyana. Nhasi uno tinoendera mberi nekutaura pamusoro pemufananidzo wembeu yemustard. Saka Mwari ngaatitungamirire zvatinenge tichipinda muchidzidzo chino. Atiropafadze aise inzwi rake mukati memiromo yedu. Atipewo kunzwisisa nohuchenjeri nekuti uchenjeri hwapanyika hubenzi. Tinoda kuita nezivo nezvinhu zvinotibatsira muupenyu hwedu kuti tive pedyo naye. Muupenyu hwedu kuti tive pedyo naye. Tive kure naSatani. Mwari ropafadzai chidzidzo ichi muzita raKristu Jesu mambo wedu. Amen. Amen. Takaverenga svondo rapera kubva pana vhesi 26 kusvikira pana vhesi 34 waMarko. Marko 4. Tikati tiri kufamba nendima asi uh, zvidzidzo zvichiri zvakawanda. Marko akakura kana uchiita zvidzidzo zvevanhu vekereke yenzira, yenzira dzaKristu Jesu mambo wedu. Ndiyoyo nzira yaitaurwa nana Pauro, ndiyoyo nzira yakafambawo nana Peter, ndiyoyo nzira yakatangawo naJohn Mubhabhatidzi, yakabatwa naKristu Jesu mambo wedu akatora zvakanga zviri zvake zvakanga zvavambwa naJohani Mubhabhatidzi, wakazvisiya azvipa kuvadzidzi vake zvikatambidzwawo kunesu navazhinji vazhinji, vazhinji vavo vakarara. Naizvozvo zvichaenderawo mberi, nemiwo muchazviendesawo mberi. Ndinodaira kudaro muzita raKristu Jesu mambo wedu. Amen. Zvino akati ushe hwaMwari hwakafanana nomunhu unodzvara mbeu muvhu, akavata Akamuka usiku namasikati mbeu inomera ichikura iye asingazivi kuti zvinoitika sei. Ivhu rinongobereka haro pakutanga chipande, pashure hura, pashure zviyo zvakakora pahura. Kana zvibereko zvaibva, pakarepo unocheka nebanga nokuti kucheka kwasvika. Amen. Ndisati ndaendera mberi pandiri panapa pa pamhenderekedzo dzegungwa asi pana matombo zvapo pasiyana nepanga pana Jesu pa Gungwa reGariri zvasiyana chaizvo. Pano hapana ivhu pangova nematombo chete asi unotoona kuti kune rimwe rutivi uku kutova nerimwe town kune rimwe rutivi kune bridge kune rimwe rutivi kuinyika. Panotoita kunge parwizi asi tiri mugungwa. Saka ndoda kukuudzai chimwe chinhu tisati taendera mberi nepatiri kuda patiri kutangira nhasi pana vhesi 30 kusvika pa 34 kuti ipapo pakanzi akavata akamuka usiku namasikati mbeu inomera ichikura iye asingazive kuti zvinoitika sei pangwarire ipapo chinhu chekutanga chekungwarira ndechekuti munhu anenge adonhedzera mbeu nemistake muvhu haachatoziva kuti aidonhedzera papi kana yakakura haazive kuti iri kukura kana iri mumunda aidonhedzera munda make dzimwe nguva anotoisakura achiti isora nekuti yadonhedzerwa nemistake haana kutaririra kuti chii ichakura asi chandinokuudzai chiri kutaurwa apa ndechekuti mbeu iyi wadonhedzera uchiziva ende hazvisi zvekumirira nemusi mumwe chete kuti handakadonhedza mbeu nhasi ndongosiya zvakadaro kwete mbeu haidi kusakurirwa here haidi kudiridzirwa here hapana zvimwe zvinhu zvakawanda zvaunoita hauise fertilizer here haufambi uchitarira kuti iri kukura sei mupangwarire ipapo nyangwe taikandira muvhu kana kusinganaye tinotanga kuchema chema uyezve tinotanga kugunun'una nokuda tinotanga kugunun'una nokuda kwe zvinodya mbeu zviri muvhu zvichida shiri dzinouya dzichichera dzichidya zvihuta zvingauye makonzo nembeva mbeva dzinouya dzichidya shiri dzinouyawo dzichidya saka pane kungwaririrwa ipo pamusoro pembeu iyoyo. Uyezve chimwe chinhu ndechekuti wasima asi uchasimawo dzimwe mbeu kana iri miti zvichida uchasima miti yakawanda. Haungangotarisira muchero pachinhu chimwe chete hanti? Wasimawo kamango, wasimawo kamupichisi pasaida, wasimawo kamugwavha pasaida. Kana zviri zvibereko zvemunda, unosima dzakawanda hanti? Nhasi wasima rimwe rutivi, mangwana wasima rimwe rutivi, uchingoenda uchidaro. Zvose izvozvo zvinoda kutarisirwa. Unenge uchimuka mazuva ose uchinotarisa kuti chabuda here, chii chiri kuita, ivhu raoma here, wodiridza. Pabuda sora rakawandisa here, wosakurira. Mazviona manje? Saka hazvireve kuti kudyara chinhu chimwe chete kungava chakanaka. Chinozongonakidza chete kana chakura. Asi wakadyara mazuva ose chinhu chimwe chete, ndizvo zvatinototarisira pauri, ndizvo zvatinotoda kuti munge muchiita. Kuti nhasi mabata chapter yakati, mangwana mabata chapter yakati, mangwana mabata chapter yakati, nyange chapter idzodzo dzakateedzana hazvina basa. Ndizvo zvatinotokurudzira izvozvo kuti kana muri kufamba nebhuku raGenesi mofamba nebhuku raGenesi. Zvinenge zvichiitikawo kuchechi ndezvimwe, muchidzidzawo zvinenge zvabva kuchechi, asi imi muri kufamba nendima semhuri muri mubhuku raGenesi kusvikira mapedza rose moenda pane rimwe. Maona manje? Hatisi kuti kuzorora kana tati kuvata hatina kuti bvaenda unoita kotsira zvako wosiyana nazvo kwete. Munhu une chaakarima anotarisira kuti chichabuda. Naizvozvo rambai muchirima chete makanzwawo muparidzi achitaura. Muparidzi munonzwa kudai. Kandira zvokudya zvako pamusoro pemvura nokuti uchazviwana zvemazuva mazhinji apfuura. Goverana navanomwe kunyange navaserewo nokuti hauzivi zvakaipa zvakadini zvingava panyika. Kana makore azara nemvura anoidururira panyika, uye kana muti ukawira pasi kurutivi rwezasi kana rwokumusoro, ipo paunowira muti ndipo pauchavata. Unogara achicherekedza mhepo haangakushi, uye unotarira makore haangacheki. Sezvavasingazivi mufambire wemhepo kana mukurire wamafupa mudumbu romukadzi une mimba, saizvozvovo hauzivi basa raMwari unozviita zvose. Kusha mbeu, ndopatiri kuda apa. Kusha mbeu dzako mangwanani, usabvisa ruoko rwako madekwana, nokuti hauzivi kuti chichakura ndechipi, kana ichi kana icho kana zvimwe zviviri zvose zvichafanana pakunaka. Zvirokwazvo chiedza chakanaka uye meso anofara nokuona zuva. Zvirokwazvo kana munhu akararama makore mazhinji ngaafarire ose, asi ngaarangarire mazuva erima kuti achava mazhinji. Zvose zvinozouya hazvina maturo. Patiri kuda mapanzwa ka paMuparidzi 11 verse 6 kusha mbeu dzako mangwanani, usabvisa ruoko rwako madekwana, nokuti hauzive kuti chichakura ndechipi, kana ichi kana icho, kana zvimwe zviviri zvose zvichafanana pakunaka. Mazvinzwira moga, hazvidi tsanangudzo izvi, zviri pachena kuti haikona kungoti kana wasima nhasi, kana zvichida chasimwa nemufundisi mauri, woenda kumba wonozorora zvako wovata wozorora usingarangarire kuti chii zvasimwa izvi zvine chirevo here mukati meupenyu hwangu zvine chirevo here mukati manhingi zvine chirevo here mukati mananga ko kana ndikapinda musituation yakadaro kana zvichiitika kuvamwe vanhu zvingagoregedza kuitika kwandiri seiko ndingazodii ipapo chakanaka chekuita ndechipi maona manje zvinhu zvinodzidziswa kuvanhu mukereke zvose zvinokosha nekuti paimwe nguva muupenyu hwako uchasangana nedambudziko rakadaro saka kugara wakarigadzirira chinhu chakanaka musatya dzidzai zivai idai shoko ramwari tichiendera mberi yeah. Zvikanzi akavata akamuka usiku namasikati, mbeu inomera ichikura, iye asingazivi kuti zvinoitika sei. Ivhu rinongobereka haro, pakutanga chipande, pashure hura, pashure zviyo zvakakora pahura. Kana zvibereko zvaibva, pakarepo unocheka nebanga, nokuti kucheka kwasvika. Amen. Amen. Saka zvikanziwo pamufananidzo wembeu yamustard. Zvino akati, Ushe hwaMwari tichahufananidza neiko? Tichahuenzanisira nomufananidzo upiko? Hwakafanana netsanga yemustard, iyo kana ichidzvarwa muvhu, iduku kumbeu dzose dzapanyika. Asi kana yadzvarwa, inomera ichiva huru kumiriwo yose, ichiita matavi makuru akadaro kuti shiri dzokudenga dzinogara pamumvuri wayo. Amen. Pane chinhu chikuru ipapo. Makanzwa inzwi rekuti kutenda. Kutenda. Kutenda chii? Kutenda shoko. Kana watenda kuti shoko iri Rinoitika. Maona? Hazvina basa kuti riduku sei. Naizvozvo ngwarirai pakuverenga kwenyu. Manzwa ndichitaura inini kuti chapter, wopedza chapter. Zvakanaka nekuti hamusati maziva Bhaibheri rose. Asi nyangwe neizwi rimwe chete raMwari, vhesi imwe chete yaMwari inokwanisa kubuditsa zvakawanda. Maona manje? Ko inogobuditsa zvakawanda seiko? Kana tarangarira pamusoro payo zvakanaka, kana tafungisisa, kana tada shing, tada kushingirira kuziva, kana tavhunza Mwari kuti zvinomboreveiko izvozvo izvo. Muri kuzvinzwa? Zvinhu zvose zvinoda kuvhunzira. Shoko raMwari rinoda kuvhunzira zvakare. Munoziva kunovhunzira kun'anga chete. Nepamunoteerera midzimu yenyu nemasvikiro enyu. Munavhunzirawo kuna Mwari kuti zvinomboreve chiiko izvo. Tipeiwo tsanangudzo pamusoro pechinhu ichi. Saka ndiri kutaurirei inini? Ndiri kutaurira vanhu vanoverenga rwechipiri. Kekutanga makaverenga zvenyu muchitaura kunge zviri kuitika senyaya. Asi Bhaibheri haripere kuverengwa. Nderekugara muchiverenga nguva dzose. Harizi rekurasha, rekumboti takanganwa. Makada kuvata nekumuka musingariverenge munokanganwa, munodzokera shure. Zvamunazvo zviduku zvanga zvasimwa imomo naMwari zvinouya zvakatorwa neshiri zvikadyiwa nerukato runovapawo kuti ruzvipingamidze. Zvinokwanisa kushaiwawo mudzi, mazvinzwa ka? Saka nyaya iyi yakabatana, haizi imwe chete. Hazvina kunzi zvagumira pamukushi, kwete. Ingori nyaya imwe chete iyo yemustard iyoyo nemukushi imwe chete. Tingatongoti chapter rose zvaro riri kubva panyaya iyoyo yomukushi. Maona manje, mambotanga muchitaurirwa kunzi ivhu rakanaka ndo rinodiwa. Emanje makutaurwa kunzi chinenge chasimwa chinoitika sei muivhu rakanaka. Ivhu rinokwanisa kunaka asi kana pasina munhu unorishandira hapana chinoitika. Maona, tine ivhu rakanaka zhinji chaizvo muZimbabwe. Chatopedzisira taridzosera kune varungu nekuti imi hamusida kurima. Kana mukarima munokanganiswa nehurumende namasoja nechii achiuya achiba zvinhu zvamunenge marima izvozvo kuti vechitema vasabudirire. Vari kuita kunge varikuda kudzosera nyika kuvarungu. Nokuda kwehuipi hwavo Mwari unovadzimaidza kusvikira ivo vasvika pakutambudzwavo navarungu vachauya kana vasina kungwarira. Munangwarira munopota muchiita kuti munhu wose ngaabudirire. Musasiira munhu kumashure. Maona? Ngatibudirirei tose. Kana zvanzi pari kugoverwa minda, tine mhuri dzakawanda dzeZimbabwe chaidzo chaidzo, kwete vauya. Mhuri dzakawanda dzeZimbabwe pana vanhu navana vavo vari kuchiri kuda munda nanhasi, havana munda iwa. Makavasiya mumashure, richava dambudziko kwamuri mangwana. Muri kuzviona? Mototanga mavapa nekuti ndiwo mugove wamadzibaba avo. Mungatozopa zvenyu vamwe mumashure, asi mavapa ivo chaivo varidzi venyika. Hamuna kungoti kana munhu akaimba abva kuMarawi kwaari kubva uko achitsausa vanhu achibvisa vanhu pana Mwari makumupa munda. Haana nhaka here kuMalawi kwaakabva? Haana nhaka kuMozambique? Emanje tine nyika zhinji iri mumaoko evakaranga. Havagone kukrema iri kuMozambique yavo. Hakusi kuti ndinovenga vakaranga vamwe chete pamwe chete semashona. Asi kana vasingazive kuti vane imwe nhaka iri kuMozambique yakanga yakagadzirirwa ivo namadzibaba avo, vachazoziva sei? Tine maNdeberewo akabva kuSouth Africa akatokanganwa kuti tamasellouts chaiyo ekutoti hati hakuno muZimbabwe ndo matakutogara, asi vane nhaka uko kuSouth Africa. Tine maMozambiquans vamwe vemamwe marudzi ava varimo iko zvino izvi muZimbabwe, asi vane nhaka kuMozambique yavasiri kuteverera. Tine maZambians ane nhaka kuZambia uku yavasiri kuteverera. Saka todii? Tinoda gutsa ruzhinji. Ona tasanganidzwa nechinhu chimwe chete pakuti tose takuzvinzi maZimbabwe. Kwose kwaunoenda uchangoramba uri muZimbabwe. Zvichida vana vako vanozozvarirwa ikoko dzimwe nguva vangachinje zvavo kusarudza nhaka yavanoda. Asi chi uri muZimbabwe. Hazvikubvisa kuva muSouth Africa hazvikubvise kuva muZimbabwe. Kuva muMozambique hazvikubvise kuva muZimbabwe. In fact kana utori kuMozambique utongori muZimbabwe. Nekuti Zimbabwe yakare iyoyo. Haina kutombochinja. Kwakanga kune vaShonawo. Kwanga kutone maguta makuru avaShona. Saka hapana zvinokubvisa pakunogara kuMozambique. Wo kana wati uda nhaka mbiri, woita zvako nhaka mbiri. Asi usakanganwa imwe nhaka yamadzibaba ako yawakasiyawo. Nekuti wakaikanganwa uchaitorerwa. Paunozotiudza kuti ah komana takuda kunorwisa nhaka yangu, isina neta nazvo. Ngatiite iko zvino izvi nekuti nhaka isati yapatsanurwa. Hapana munhu achapuwa pekugara iko zvino izvi. Nyangwe navakuru venyika vari paminda vari paminda isiri yavo. Zvinoda kugadziriswa izvozvo. Mozambique yose tichipindawo nemuSouth Africa kunogara hama dzedu vaVhenda kunoda kugadziriswa kwose ikoko nekuti vaVhenda maZimbabweans wo kana muvhenda ari muSouth African nesuwo tava maSouth Africans wo mazinzwa ka kana mimi makati vavhenda maSouth African nesuwo tava maSouth African ayo totongobvisa zvedu kazita rekuti Zimbabwe here harichatibatsire chii vavhenda vatatiudza kuti nyika yedu inotangira pakati ichigumira pakati ende zviri matiri isu samarudzi ose amashona kuona kuti vawana nyika yavo here hatisi kuzodzokera paya paindependence paya pekunzi hondo yanga yagadzirirwa kunzi ipinde musouth africa tinoclaima nyika iri kupi iri kusouth africa pakaita masellouts masellouts akaramba kuenda ikoko akapesera ouraya vana vemuzimbabwe muno mandevere mazhinji akaurawa asi nyika yaida kunoclaimwawo kunzi iite nyika imwe chete nekuda kwemandevere ari kuno zvikanzi tonoclaima kusvikira ipapo kubva ipapo tinenge taane chi political foothold mui musouth africa ndisu totungamirira zvinhu zveindependence yesouth africa pakaita masellouts ameno mamwe akatopuhwa mari namabhuwa vakaregedza kutora nyika iyo vakatoona kuti zviri nani kuuraya vana vedu ngazviregedze kuvapo izvozvo izvo kana mandevere akatiudza kuti ane nyika pakati nyika iyoyo chaenda kunoigadzirisa nekuti vakabva ikoko vachitizwa vachitiza vakabva ikoko vachitandaniswa zvitori nani kuti tigadzirise nyaya iyoyo iko zvino izvo nekuti kumberi uku kuchanetsa zviri nani kuti vatoita nhanga mbiri imwe kusouth africa kuimwe kuno pane kuti vabva vashaya kusouth africa vangowana muzimbabwe chete zvinonetsa makatoona pavakagara panototaura kuti apa hapazi pava tinenge tatovapawo kuti hatava mwe chete nekuti nyika yakura ka yakubva kuno kuzimbabwe ichinosvika kumozambique yakunosvika musouth africa zvichida kunana joburg tingazivi nekuti havana kumbobvira vataura kuti pavakabva chaipo ndepapi muchatonzwa mamwe marudzi anenge ari kubotswana achiuya zoclaima kuti akomana tikuda nhaka yedu ende ndimi munenge mutori responsible kuvapa nhaka yavo ivavo kwete yemuno muzimbabwe ikoko kubotswana ikoko vanenge vachida nhaka yavo nekuti zvinhu zvakaitika apa ndezvekuti zvakataurwa naarikana kunzi takatengeserwa inonzi dhami muchirungu iya panga pasina independence independence tichiri kuida vakuru vedu ava vari kuita kunge ana tipo tipo vanhu vakatengwa kunzi vatengese vanhu semaslaves zvinofanirwa kusandurwa izvozvo saka iyi itsanga duku inenge yemustard yandiri kusima mamuri kuti muzive kuti ramangwana renyu harina kumira zvakanaka kusvikira zvinhu izvi zvaitwa muri kuzvinzwa tiri kudzidza pabhaibheri rimwe chete iro ndorinotiudza zvinhu izvi kukura kwoushe hwokudenga tingazokudza ushe hwekudenga pasi pano tichitadza kuhukudza kuti zvaita sei zvinonetsa tiri kutaura chinhu chisingakwanise kubatikana vanhu vanhu vanokurumidza vachinjira chii kune zvinobatika zvino kana munhu mamupa zvinhu zvinobatika akuziva kukosha kwamwari nekuti anoziva kuti kana asina mwari hakuna chaangawana mwari unorova unorova zvakanyanya munhu uri pamunda wake angarove forena here angarove forena forena in fact inenge itori an instrument of punishment kune vanhu vanenge vachikagara panyika iyo mbeu yemustard isimei mamuri ndichitaura ndakadai nguva ichiripo mazuva asati aenda zvikanzi ushe hwamwari chahufananidza neiko muri kuona zvinoitika apa ndezvekuti chii munotuka mwari muchiti mwari anogotisiyirei takadai Mwari anototitambudzirei takadai? Panze pekuti murangarire kuti Mwari ndiye unopa zvose, modzokera kwaari handi? Matova neruvengo kuna Mwari. Motovenga Mwari. Muri kuona manje? Chinova chinhu chakaipa icho. Mufanirwe kuvenga Mwari. Tsvagai Mwari. Muzive chaanoda mamuri. Motaura chamunoda nenzwi rimwe chete. Muri kunzwa? Mwari unokuitirai saizvozvo. Iko zvino manje hamusi kuziva kuti muri kurobwa here? Kuti sei makaisa hurumende ine huipi hwakadai pamusoro penyu? Chii chakamboenda wrong chaizvo chaizvo? Maona? Nekuti hurumende kana isingahwire kodzero dzavazhinji iyo hurumende youipi. Chii chiri wrong nehurumende iyo? Kana iwo masoja anofanira kuzvibvunza kuti chii chimbori wrong mukati medu isusu? Nekuti zvavawana nhasi vachazviruza mangwana, hazvingagare zviri zvavo nokusingaperi. Nekuti zvinhu hazvina kuitwa nemutoo wakanaka. Saka panongoramba pachiteurwa ropa pane kuparadzana. Asi pakava nekugadzikana, nyika yedu inobudirira. Kana zvenyu zvamuri kuita zvekudaidza makorenyero achibva kunana New Zealand nana Australia nekunana France nekunana United States kuti atange kuvaka zvinhu munyika yeZimbabwe kana kunana Mozambique zvinopera izvi. Maona? Motanga kuvaka mega muchitengesa pamunodira. Nekuti kana mukaramba muchivaunza vachiuya kwamuri ivo vakambobviswa first. Muchazvidedzera mweya yakaipa. Zvakonzera mweya yakaipa muZimbabwe iko zvino izvi zvicharamba zviripo. Nguva yekupararira kweshoko ndakataura kuti yakapfuura kare. Shoko rakatoudzwa kare navachena vasingazive kuti shoko iro rinorevei. Iko zvino zviri mumaoko enyu. Shandisai shoko iroro. Hakusina imwe nguva yekuti tichadzoserwa mumaoko enyu. Zvinenge zvatopfuura. Kana muchiparadzwa munondoparadzwa. Kana kutodzurwa zvachose kusava serudzi pasi pano. Vanenge vakutongoverenga mumabhuku kuti paimbenge pane vanhu vanonzi vatema vaigara kuAfrica. Pangwararirei. Kana rwechichena hapana rudzi ruri safe iko zvino izvi. Kana rwechichena, kana rwechiChinese, kana rwechiIndia hapana rudzi ruri safe. Kana rwemaPolynesians runenge rutotaura rwega kuti vanofanira kudzurwa. Nekuti nyika yavo yakuperera mugungwa. Hatizive kuti chiri kudaro chii. Vakutongopotera kune dzimwe nyika dzanana Fiji nana chii. Havasisina kwavo chaiko chaiko. Zvichiratidza huipi huripo hunoda kugadziriswa. Kunana India kune vatema variko asi havagadzikane nekuda kweuipi hwavaIndia variko. Ko vaIndia vanogogara zvakanaka sei munana Zimbabwe uko kune huipi ikoko? Hamuone kuti munenge muchiposhera here vanhu vatema ipapo? Kana musingaremekedze upenyu hweuko hwemumwe wenyu ari uko, nemiwo imi muri mukati imomo upenyu hwenyu haungaremekedzwe. Muri kuzvinyengera. Garai muchizviziva. Ushe ndihwo ushe hwaMwari hunobata muvanhu, hauonekwe, haunzi uri apapa, haunzi uri ukoko. Hunenge hwakabata mumwoyo medu nokukudzwa kwemurayiro yedu nokudanana pakati pedu nokuziva murayiro yaMwari nezvokwadi yaMwari. Kana zvabata matiri izvozvo izvo, ushe hwake hwaestablishwa panyika kupfurikidza neushe hwatinai hwatinahwo isusu panyika. Taitwa vanhu vaMwari, naizvozvo tinokomborerwa nani? NaMwari. Kana muchitya kuitira mumwe zvakaipa, mumwe mutema zvakaipa, bvisai tsika dzinobva kune dzimwe nyika idzi. Kune dzimwe nyika dzisingakoshese upenyu hwevanhu. Ndatoona kuti tsika yacho yatobata muZimbabwe muya. Zvakanga zvisipo kare. Tinofanirwa kuzvidzura. Saka ndataura ini kare tichiendera mberi pavhesi 31 zvanzi wakafanana netsanga yemustard iyo kana ichidzvarwa muvhu iduku kumbeu dzose dzapanyika. Hanti? Apa tiri kurairwa kunzi dyarai zviduku duku. Maona? Nekuti wakazvidyara zvakawanda unosiirira zvimwe zvinokosha. Unzwa? Isu kana tichitaura kuti verengai chapter imwe chete kana two, tiri kutaura tichiziva kuti kana muchinge mapedza Bhaibheri, makurumidza kumhanya naro Bhaibheri mukapedza, pamunozodzoka rwepiri makunyatsoongorora mune mune zvimwe zvinhu zvamunenge muchiri kurangarira kubva pekutanga apa. Especially kana maizvipa nguva yekunyatsofungisisa nezvazvo nekuzvibvunza mibvunzo. Hamungabva mazvikoshiwa zvachose. Nekuti Bhaibheri rinoenda richivakana richivakana roga kusvikira kwokupedzisira kwaro. Rinobuilda setemberi iri kuenda kumusoro, seimba iri kuvakwa iri kuenda kumusoro. Naizvozvo hamuzombofa makarashika zvachose. Hamuzombofa makashaiwa zvachose. Muchovaka pamusoro pefoundation yamange masima iyoyo. Foundation yamaita yekuti madzidza muchikurumidza mukapedza. Saka Mwari ngaatibatsire. Hanzi asikana yadzvarwa inomera ichiva huru kumirivo yose ichiita matavi makuru akadaro kuti shiri dzokudenga dzinogara pamumvuri wayo. Muri kunzwa zvakanaka? Chamaisa chiya chamakachibata zvikanzi chinoita matavi hanti? Matavi ekuti rimwe shoko raMwari ramuchazonge muchiverenga kumberi richawana chi pekugara. Richawana pekubatira. Ndokuwedzerwa kwezivo nenzwisiso. Maona? Wambotanga wabata iwewe murau wekuti usava nezvifananidzo hanti? Kumberi uko uchazinodzidza kuti zvifananidzo zvakaita sei uchinzwa nhoroondo yavanhu, nhoroondo yavaIsraeri kuti vaizviitira zvifananidzo zvei. Pedzezvo iwe uchafunga kuti ah, ko ini handina zvimwe zvifananidzo here? Ko sei zvifananidzo zvichingofanirwa kunge zvinhu zvakaumbwa? Hakuna zvimwe zvifananidzo zvatinoita here zvemweya? Maona manje, ndo matavi neshiri dziri kumhara pai pamatavi nemvuri wa zvinhu zvamuri kudzidza nezvamuri kuzvifungira pamusoro pazvo zvinhu zvamuri kuzvifungira izvo ndozvinotaurwa nakristu kunzi ndiyo mbiriso pane mbiriso yakanaka pane mbiriso yakaipa maona manje pane mbiriso dzimwe nguva isingatongobetsera kuvaka imbiriso yakashata ka iyoyo nekuti haisi kuvaka pafoundation yaiswa nani namwari mbiriso yakanaka inovaka pafoundation iyo ichibuilda nekuconnecta zvinhu zvose zvakanaka zveshoko ramwari maona Ipapo hapana chidzidzo chembiriso here ipapo? No, hapana hapana chidzidzo chembiriso. Ndafunga chakaiswa ipapo futi. Panofanira kunge pane chidzidzo chembiriso somewhere. Saka shiri dzokudenga dzinogara pamumvuri wayo. First wakandara kai kasiti kava muti shiri dzouya dzichikunogara pamatavi adzo. Vamwe vanhu vanotaura kudai so. Dzandikumbokupai mufananidzo. Hazvizvo zvandoda kuti mudzidze panapa. Vanotaura kuti shiri kana dzauya pamatavi apa zvinoreva kuti zvinhu zvose zvose iwo kana wavaka pane zvimwe zvinhu zvinouya zvinenge zvakaipa zvinoswogara ipapo. Vanofananidza shiri nei? Kuti kana iwe uchivaka unoattracta zvimwe zvinhu zvose zviri negative zvinhu zvose zvakaipa zvinenge zvichida kukata naizvo zvinokuwanisa kuuya kuzogara pasi pemai pematavi ako zvakatovaka matendere azvo ipo nekurerera nyana dzavo po asi muzvitarisowo neimwe nzira sechinhu chakanaka kuti iwe ndiwe unotanga vanotevera ava vachawedzerwa ruzivo naMwari rwekuti vanenge vakatobatira padzinde rezvinhu zvavatanga zviyazvo nekuti ndiwe watanga kuzarurirwa naMwari ka hauzivo mupedzisiri wazvo. Jesu akangouya atidzidzisa shoko iri rakanga riri compacted, rakanga rakamanikana riri pakanzvimbo kadiki, asi rinoreva zvakawanda, rinozarura zvakawanda. Mazuva ano tinokupawo nembiriso dzedu isusu tinenge tichitoclaima kuti imbiriso dzedu, asi dzimwe nguva zviri kutobva mushoko iri raMwari iro. zvekuti unotoenda parinenge zvakatonyorwa namwari kuti apa ndipo pazvakanyorwa saka tine chimbokremawo kuti imbiriso yedu asi haizi mbiriso yedu kungobatanidzwa kwezvinhu kuti zvibuditse umambo hwakanaka hwamwari Kanzi akasireva shoko kwavari nemifananidzo mizhinji yakadaro. Pavaigona kunzwa napo. It's funny hanti ndinofunga ndiri kuchikoro inini kuti haa pane zvimwe zvinhu zvandainzwa hapana zvimwe zvandaibva ndatoita shut out kuti haa sandazvinzwa ndotokanganwa zva ndotofungawo zvimwe zvinhu maona asi mufundisi mudzidzisi kana akangokurumidza kudzokera pane zvinhu zvandanzwa zviya zvi anomutsa interest yangu kana akasenza zvakanaka ndotanga kunzwisa chi zvimwe zvinhu zvose zvaaitaura izvi kana kuti ndichazonozvitsvagira ndoga inini kuti ah izvi ndazvinzwisisa izvi ndazvida izvi ko izvi zvimwe zvacho zvanga zvichitaurwa izvi zvanga zvichireve chii zvanga zvichibva papi anga achizviwana papi maona kana mudzidzisi anga aita basa rake chaizvo chaizvo kana ndaizvinzwisisa asi kana anga asina kuita basa rake chaizvo anga achingojamba jamba zvake haa zvinenge zvatorashikirwa kwandiri nezvekutozoti musi mumwe che mumwewo musi zvangu ndozongoita stumble upon it ndopandikanzwisisa ona zvikanzi pavaigona kunzwa napo zvinoreva chinhu chimwe chete izvozvo hakuna munhu mumwe chete unonzwisisa shoko rose ramwari hakuna nomumwe takapuwa patinonzwa napo pakasiyana siyana takapuwa patinonzwa napo pakasiyana siyana saka musafunga imimi kuti pane munhu mumwe chete anokwanisa kuita sei kunzwisisa shoko raMwari. Tinonzwisisa nepakasiyana siyana, ndopatinogoverwa napo naMwari. Saka nditi mose munofanirwa kudzidza shoko raMwari, makabata chakati tochizeya isusu tochiongorora kuti chiri kuenderana neshoko raMwari, zvimwe tichipasisa, zvimwe tichirasa. Ndozvinoita munhu wose izvo zvakangwarira shoko raMwari, anozviita ari oga. achipasisa zvimwe achirasa zvimwe hakuna kuzorasa zvinhu nekuti hauzvide izvo zviri kuwanikwa mushoko ramwari handizvo unorasa zviye zvatinoti mbiriso yakaipa zvatinoti heresi zvatinoti munhu anenge aposha kutaura kana kuposha kudzidzisa ndozvaunorasa izvo nekuti nyangwe pakuposha kwake kutaura kana kudzidzisa pane tumwe tunhu anenge areva Zvekuti ah, unotodzura ipapo uchibva uchirasa zvimwe izvi uchisiya nezvakanaka woongorora zvinhu zvakanaka anotokupa imwe direction yekuti unonotarisa mubhaibheri uchitonowana zvimwe zvinhu zvacho wotoribatanidza wotoumba pane zvaunazvo kashiri kakangwara kanovaka chii kanovaka imba yayo nei nemunhenga yedzimwe kana ndiri kukudonhedzerai munhenga so imi itai vakangwara vakai matendere enyu neminhenga iyo haisi minhenga yose yamuchanhonga nekuti muchavakawo neuswa maona manje asi kana uchida chinhu chinonyatsodziya uri shiri minhenga yakanaka Zuva ranyanyisa panapa ndakutyira chandiri kurekodhesa nacho ichi. Iwinter zvayo but ii zuva racho rapisa. Hanzi haana kutaura navo kunze kwemifananidzo asi waidudzira vadzidzi vake zvose vari voga. Ndochimwe chinhu chandada kutaura ichocho. Kuti shoko iri rakanga rakaitirwa chii? Vadzidzi. Ko sei rakanga rakaitirwa vadzidzi? Nekuti vaifanirwa kuchi kuritakura richiendwa vachienda naro. Ko mifananidzo sei yaitaura nemifananidzo kuti vanhu vasanzwisise izvo zviri kutaura? Maona manje? Vamwe vanhu vakanga vasinganzwisisi. Ko zvaizoreve chii manje? Vanhu vaizodidzira nepavo zvichienderana nekuti vanenge vachiziva shoko raMwari here kana kuti havarizive? Ko zvakaipirei izvozvo izvo? Aiwa ka umambo hwakanga huchivakwa apa. Hushe hwakanga huchivakwa apa. Tanga tingada kuti vavengi vazivisise chi zvose zviri kuitika. Vakanyanyoziva vanotiparadza. Isu tichiri kuvaka zvinotibetserei? Zvimwe zvinhu tinoita chii takavanda kusvikira tapedza kuvaka. Maona manje? Ndopatinozotanga zvedu kubuda chii pachena kuti haa takamira so takamira so takamira so. Zvakafanana nenguva yandaivakawo yandaileya foundation yechechi yedu iyo iyi. Chechi yenzira dzaKristu. Handina kukwanisa kuzviitira pachena. Asi ndakapa vavengi kuti chii? Vambova nechinhu chavakabatira pavari. Ini ndichirova chii? Ndima kusai. Pandakazofunga kuti haa ndapedza manje. Ndopavakazotanga kuziva zvishoma zvishoma zvandanga ndichiita kwete kuti ndaichida kutoti vazive. Ndaida kungoti vagare vakabatira pazvo zvinhu zviya zviya kuti vangatikanganise kana ndichida kuendera mberi. Asi vanouyawo pakuziva zvishoma zvishoma kuti ndozviri kuitwa nemunhu. Ini ndatopedza kudhara. Vakaida kuita zvavanoita vanoita zvavo. Asi basa chi ndasiya ndapedza. Hanzi Mambo Jesu vakataura kuti ndava kuenda zvangu asi basa ndaita sei? Ndasiya ndapedza. Kana naivavo vatanga takapai zvinhu izvozvo zvehumbwa izvi kuti vanga vakabatira pazviri vasaregedze kutinetsa isu nezvinhu zvaMwari. Vachatirimukawo vakaziva zvinhu zvaMwari vakavakawo mumwe nemumwe paanogona napo. Basa takatopedza kudhara ipapa apa. Takatoleirawo kana foundation yacho naivo kuti vavake kubva pairi. Anenge asingade haade. Ko vanhu vanomanikidzwa. Kudhara taimba karumbo kekuti asvotwa ngaarutse, asvotwa ngaarutse kana kufa. Kanga kari karumbo kekunemera. VaMapfumo vakaimbawo kuti asingade anenge asingade, asingade anenge asingade we. Ndozvavakaimba izvi. Hakuna unomanikidzwa. Suo rakatomanikana kudhara. Nzira yakaita sei? Yakamanikana kukara. Kana imi musingatoda, ah, isu tatofamba zvedu tiri free panzira iyayi. Svikira tapinda kusuo rani raMwari. Zvinenge zvatotinakira. Chatinenge tisingade kuti tizopiwa mhosva yekunzi hatina kusiya taparidza shoko. Isu taparidza. Tapedza patinenge tapedza napo. Zvamunoita nazvo izvo ndazvenyu izvo. Isu basa taita. Vanhu imi hamuzi vedu ndozvanogara ndichitaura. Handina kana nemumwe munhu pakati penyu ipapa, handina kana nemumwe. Muri vanhu vaMwari vose. Saka iye Mwari ndiye achadhila nemi. Ini handina chekutaura pamusoro pazvo izvozvo. Maona manje? Kana wapiwa basa rako unzi uite, rova ndima yako zvakanaka uchipedza. Ita pawakapiwa napo. Usazoita saSauro akaona kuti Samueri anonoka. Akazotanga kupisira chi zvaakanga asingabvumidzwi kunzi apisire. Akarambwa naMwari. Ndine pandinobata napo ini. Zvisi zvangu hazvisi zvangu. Kana Samueri akanonoka, ndongoita zvangu chete. Hazvinei kuti taparadzwa tese savaIsraeri, hazvinei izvozvo. Kana iri hondo, kana takavambwa navaFiristia, tinongoenda kuhondo. Hazvinei kuti tapira kuna Mwari kana kuti tabvunzira kuna Mwari, nekuti mufundisi anga asipo. Regedzai mhosva ipiwe chii kumufundisi? Regedzai mhosva ipiwe chii kuna Samueri, muprista mukuru, kwete kuna Sauro. Ndo munamoto waangadai akatoisa Sauro iye. Wakarakidza kutya humbwende hukuru kuti Mwari haangamurwire. Zvinenge zvichirakidzawo kuti munhu anogara asiri pamabvi nguva dzose. Maona manje? Munhu anenge achifarira zvake zvenyika. Nekuti kana una uri pamabvi nguva dzose Mwari unokurwira. Maona? Nyangwe nemusi waunenge usina kuenda pamabvi, Mwari kana aona kuti wava patight anokurwira. Nekuti Mwari unoda munhu anomudazve. Anobetserweiko nevasingamudi ava? Havana chavanomubetsera. Saka chitongokurwira iwewe kubva kune vakaipa. Mazvinzwa? Kristu akataura nemufananidzo zvakaenda kwana chi vaifanirwa kunzwisisa asi aizounganidza kaboka kake kaye kaye oti chi ozovatsanangurira zvinoreva mufananidzo iyoyo chaizvo izvo muri kuona manje Mifananidzo mizhinji yakapuhwa muBhaibheri haina kumbobvira yarebwa chaizvo chaizvo chaizvo. Ndopane nyaya yose iyi. Kuti isusu tinopa chi tsanangudzo dzedu. Naizvozvo tsanangudzo dzedu kana dzisingaenderani chi nekubatanidzwa kweshoko raMwari rose kana neshoko rakataurwa naKristu rose, tinenge tichizvinyengera. Tinofanirwa kuribatanidza. Mwari ngaakomborere mashoko ake atataura nhasi. Akuropafadzei, akutungamirirei, agare nemi vhiki rose, akuchengetedzei, murambe muchikura pakumuziva, murambe muchikura pakumuda. Naizvozvo zvatasimawo zvishoma izvozvo zviduku duku zvatauya nazvo, ngazvikure mamuri. Mwari ngaazvikudze mamuri. Haiwa hama dzangu, murangarire nguva dzose chengetedza murayiro yaMwari. Hatimbofa takakusiyai kuti mungoita zvamunoda chete musingachengetedzi Mwari murayiro yaMwari, nekuti pane murayiro yaMwari ndo pane ushe hwake, ushe hwaakapa mifananidzo yakasiyana siyana, ndo foundation youmambo hwake, umambo hwedenga. Murangarire kuti ndiye unokubvisai pamatadzo enyu ose, ndiye unokubuditsai pane pakamanikana pose pamunomanikidzwa nomuvengi. Akati musava nemumwe Mwari kubva kusara kwangu inini. Ndini Mwari wenyu woga. Zvose zvamunoda zvichabva kune. Ndini Mwari ndakakugadzirai nechekare. Saka ndini Mwari unokudai. Ko munozinda kuna vamwe Mwari vasina kugadzirai? Vasina kugadzira nyika yamaka yamunogara. Munenge muchida kuti zvigodiniko? Kanzi musataure zita raMwari in vain. Musangotaurawo zvenyu fange zvinoitwa netuvana tusina ku hunhu twamazuva ano tine chingoti oh my god oh my god. At least uchiti oh my god hatiziva kuti vari kureva Mwari upi wacho. Asi kana vachireva Mwari wedu wekudenga vari kutaura in vain. Vachakanganwa naMwari panguva yakafanira. Okay. Muchengetedzewo masabata enyu nekuti ndo zororo riri pakati penyu nehama dzenyu. Zororo ramakapiwa naMwari. Zvikanzi munhu haana kuitirwa sabata. Asi sabata rakaitirwa munhu kuti muvandudzwe, muvakwezve, muvakwe pamweya napanyama. Simba renyu ridzoke. Simba romweya nesimba renyama. Kudzai baba venyu namai venyu, ivo madzibaba muite zvakanaka. Mudzidzise vana venyu zvinhu kwazvo. Sangovadzidzisa zvenyika chete. Dzidzisai zvizhinji zvaMwari. Vazive zvaMwari zvizhinji. Muri kuzvinzwa? Muvaudze kuti vanhu kana muchida kugarisana zvakanaka pakati penyu, imi nehama dzenyu, imi navavakidzani, imi navatorwa, musaurayana, musabirana, musaite choupo, musareverana nhema, musaita ruchiva. Kana makabatanidza zvinhu izvozvo makazvibatisisa, muchagara zvakanaka panyika yamunopiwa naMwari wenyu, imi navatorwa vakauya kwamuri navose. Hava Mwari tinokutendai nenguva yatave nayo. Ropafadzai vanhu venyu kusvika tichisangana zvakare. Muve navo vakure pamweya. Muzita raBaba neMwanakomana Mweya Anoera. Amen. Kusvikira tichisangana zvakare hama dzadiwa. Ndini wenyu.